Moroi shamwari dzangu. Welcome kunguva yerubatsiro TV, nzvimbo yako inokupa kunyaradzwa, rubatsiro uye hope. Nhasi tichataura nezvekudzosera pfungwa, recentering your mind, uye nzira dzinokubatsira kudzikama, kuwana clarity uye kugadzirisa manzwiro ako. Gara zvakanaka, bata mwoyo uye tichatanga rwendo rwedu. Shamwari dzangu, nguva zhinji tinonzwa sekuti pfungwa dzedu dzapararira. Tiri kufunga zvinhu zvakawanda panguva imwe. Unonzwa wakarohwa nestress, misoro kuzara, mwoyo kuremerwa, uye usingachanzwisisi zvokuita. Nhasi tichadzidza nzira 5 dzinokubatsira kudzokera pakati, recentering your mind, kuitira kuti ufambe uine rugare. Deep breath reset. Fema zvinyoronyoro. In, out. Uchirega muviri uchiona. Nzvimbo iyi inobvisa tension, inodzora pfungwa, uye inopa clear thinking. Unonzwa kudzikama, uye unodzoka mupresent moment. Mental decluttering. Simuka, ubvunze pfungwa dzako. Chii chiri kundinetesa chaicho? Kuisa mazwi pazviri kunobvisa kunetsa kwemusoro. Pfungwa dzinorongeka uye unonyatsoona priority yako. Grounding yourself physically. Grounding exercise. Bata chinhu chiri padyo, chigaro, tafura kana ivhu. Zvinobatsira kudzosa pfungwa dzako kubva kuzvinhu zviri kure. Muviri unodzikama, mwoyo unorova zvakanaka, uye pfungwa dzinodzoka home. Positive recentering mantras. Shandisa mazwi anovaka: ndiri pano, ndine simba, ndichaita zvandiri kugona. Mantras anochinja direction yemafungiro ako. Unowedzera confidence, hope uye self-control. Slow down your pace. Dzimwe nguva pfungwa hadzibudi pastress nokuti tiri kumhanya kupfuura mwoyo unoda. Slow down. Fambisa nguva, zvipere panguva yako. Unodzokera pabalance uye unotora control yesituation. Shamwari dzangu, idzi ndidzo nzira 5 dzinokubatsira kudzosera pfungwa dzako, recentering your mind. Gara wakadzikama, dzikisa mwoyo wako, uye ramba uchivimba kuti rugare runodzoka nguva dzose. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Ndokutendai nokuteerera nguva yerubatsiro TV. Subscribe kuti uwane guidance, motivation uye real life solutions nguva dzose. Gara wakasimba uye rangarira pfungwa dzinodzokera pabalance kana iwe waita small steps every day.